Iwe kune nyaya iri kunetsa shamwari yamuchinda anonzi Niki Mangwana yekusamhoreswa kwake yakaitwa iyi. Saka unoona nyaya iri kuitika zvavari kuita kutwita ukuko. Niki Mangwana atonoita nekubloka vanhu. Panouyo anonzi Fadzai Mahere ani munomuziva angambori MP kuMount Pleasant uya. Saka Fadzai Mahere manje ona zvaakazoita akazongoti kuna Niki Mangwana, because Niki Mangwana aiti aiwa handina uningiririki neni ndakamhoreswa, ndobva hanzi may you please show us evidence of your hand being shaken even still it's not a crime to be snubbed. Handiti ndobva taiwa mvaudisa rimwe picture. The place was a Pixton mine. The date was 10 April 2024 and no, there was no snub, hands were shaken, sorry to rain on some people's parade. Handiti ndobva ambotaura futi zvikanzi ima zvinangana basa rese zvekunzi ndaenda ndikamhoreswa kuti handina, bhozi ini basa rangu harisiri kutorwa mapicture napresident chimhoreswa. Basa rangu ndendatoyomuka nchienda kubasa. Wazviona manje. Saka akazoona nepressure iri kuitika apa, vaazongorotomoka mucomment section baba bvangoti his wings will melt off and he will fall with a third. Baba pakabva pangobudikira anonzi Advocate Fulcrum Tabanumpof bangoti I like the sound of this and can't wait. Hope you are not a false prophet. In fact, I hope you are a true prophet. Atomvirira ka. Saka apa ari kutaura Niki Mangwana achiti his wings will melt off and he will fall like a third. Ndiani? Tonyaya yake ari kudetsa manje baba. Because nyaya iyi yaanga ari kupindura nyaya yekusamhoreswa kwake napresident Mnangagwa, akasamhoreswa futi na VP Chiwenga vari tu. Ndo nyaya iri ndo comment section same iyoyo akangoti his wings will melt off. And apa kupindura kwake kwaakaita apa ari kupindura nyaya yanga bvunzwa naFadzai Mahere achinzi iyo shamwari iwewe may you please show us evidence of your hands being shaken. Wazona ndo paari kuti aiwa his wings will melt off. Ari kutaura wacho ndiari kubvunzisa kuti ndiani tingati ari kutaura VP Chiwenga here kana kuti ataura president Mnangagwa. Ndo nyaya iri kunetsa panapa guys. Ndo nyaya mukuona vanhu panapa vakangoti zizi varikutadza kunzwisisa chii chiri kuitika. Ameno yatotivhiringidzwa pamwe isusu nyaya yekuti nedzungu kairi unenge wakungonhonga nyaya dzese uchiti umboonesana nevanhu, but mimi munoionawo sei? Inini hangu ngomana uyo anenge akuda kutambira kunonyudza ndiye achazomeuta ndiye. Ameno pamwe ari kuziva zvaari kutaura, toti kudii nemukomana uyu.